Une mwana wakanengo anorapa zvine umari kanengo uyorapa vana kanengo. Vana vatumbi manje ngarege kuyangana zvinhu zvose. Vanhu vane pamuviri regedzai kutarisa zvinhu zvichabuda apo. Tubvesana ari patumbi wese ngachoke Vanhu vese vakazvitakura budai panze. Ndona chipo. Unotsutsuka kana kuita kutanisa. Iwe dzikiti. Dzikiti. Uri dani. Wangu wakadira sekuru. Zvinoita sekuru. Unotenga bhegi rako? Torai mabhegi enyu toni. Bweresa. Torai mabhegi. Tenga mabhegi ako. Zvinhu izvi zvaibata tombani. Zvinhu izvi zvakayanana dzikiti. Mabhegi kana kuti. Mabhegi iwaya. Mbani. Yana vanhu zvi. Iwe uda kuti zvimare one. Iwe uda kuti zvipere here kana ndayo? Ndinoda kuti zvipere sekuru. Chadini? Sure. Chokwadi sekuru. Ndikukumanikisira one. Ndikukumanikidza here kana ndayo? Handisi hakusi kundimanikidza. Vanzo. Iwe dzikiti. Iwe dzikiti. Utano vana vako kuboda wewe. Sei vana vako kunditukirira iwe? Kukanganisa kwepere sekuru ndinokumbira ruregerero. Udatenga ukatenga nawo one. Wakatora wakatora mese vana. Kutora neni ndosaka ndakaita shungu yekuti ndi ndiite shungu yekuti zvinhu izvo zvibve. Iwe wakatenga wepa one. Iwe wakatora wega. Udza vantu. Ndakatora ndega inini. Ufuna chimare. Zvipere. Chadini? Chokwadi. Zvakanaka. Bwana shamba manje. Geza maoko. Sasa wewe. Uninyamana? Nyararo. Nyararo. Ngamashande maziso chete. Vakatora vanokuratidzai vozonotorawo zvenyu dhondoa vanokuratidzai. Dhondoa tichanyatsovabvunza vachikudzai nekwavakanotora. Anditora ichi. Pata bwino bwino, uchachani ndio Eh, nyarai. Eh, bwino. Zvakanaka. Msikana ari kuona? Msikana ari kupi? Simuka. Simuka toni. Kamuna moyangana. Murume wamona. Dzikiti nchani ichi? Chii chidzikiti? Levesa. Takurisa. Chinhu ichi ndechangu. Wachitadza chani chochi? Chaishandei chinhu ichi? Chaishanda sedhongi. Uchida tani? Chaita sei? Chaishandisa vana vangu. Uchipombora vana? Chichirara nevana. Iwe msikana. Iwe amai. Une mafara? Une chekutaura here? Handina chekutaura sekuru. Bvunze pakuna misiyo one. Bvunze kuti kunyeperwa here ana ndayo? Kunyeperwa here sekuru ano? Ini mamusandide kai muchinyenga vana vangu. Hakusi kuti ndandisakude. Zvaitika ndichirota. Iwe msikana. Iwe msikana. Reya tidzo zvaichitika necho. Taura tidzo zvaitika pachinhu ichi. Chandiri kufara hangu ndechekuti baba vangu vari kubvuma zvinhu zvavo. Ende ndinokutendai sekuru. Mwari vakuitirei zvakanaka sekuru. Mwari vakuitei. Maita henyu sekuru mandinunu. Maita basa sekuru. Muda kuzoita sei nazvo? Oh, mwana wacho. Oh, Ndafara zvakaita. Ndina adzimai vacho. Ah, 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 ndizvo zvo. Alright. Mwana wacho. Ah, okay. Alright. Iwe murabashi. Iwe mukomana. Bvunza pai kuti mukuda misiyo one. Bvunza baba wako kuti mukunyeperwa here ana ndaiwa. Handisi kunyeperwa. Nchani chimwe chawachitenga kuboni wewe. Wachitora kupi chika Eh, inini mishonga zvandakaita pakurwara kwaita mwana uyu. Bueno. Eh, mwana akarwara makore akawandisa ndoba ndasvika pakutsvaga ndano ndawana munhu akanditi nini enda unoisa mushonga padofrema ndoba paita vavengi vakapinduridza chinhu ichi kuchiita gonho watu. Kotani wairota hope uchikombola vanhu. Chapanduka chinhu. Iwe musikana. Iwe musikana. Kumambuye wewe. Iwe kumashure kwa mai. Wakamboonesa madhara adasudura. Baba wakambowaona vakapfekenura. Uchira manje ule bwino bwino. Ombera maoko tonoomba. Ndizvo zvose kuti ndakaona uri usiku maapasi 1 vasina kupfeka, ndikati baba muri kuitei? Hauna kudaira. Baba muri kuitei? Hauna kudaira. Bva wafamba vachinopinda mumba, nguva nguva ndakapinda ndikaona baba vakuru vangono. Ndizvo murapashi. Ndizvo here baba? Matauriro avakandiitira. Hakukunamisa uone. Hakukunyepera here nadaiwo? Handingati vari kundinyepera ndikuti ivo zvavakandiitira. Izvi zvaunoshandisa uchipombora. Izvi zvaunoshandisa pakurara nevanhu. Feya zvinaka zvigoni. Chinonaka ndechipi manje? Kurara nemunhu wanyatsokuda naye neusiku. Zvinakisa zvigoni. Ndezvipi zvonakisa? Kugara naye. Kotani chita zvapesipesi. Ko izvi sei uchiita izvi? Ah, ipapo kukanganisa. Hakusi kuti ndaida asi kuti kwai kurota. Iwe. Iwewe dzikiti. Kana wakupita iwewe. Kana wakuenda iwe muzukuru wangu. Kapombora mwana. Waunoita basa rako rokurara nemwana. Uchita tani. Unoita sei? Ndifuna kuziva. Ndoda kuziva. Uya nzvimbo musikana. Uyu musikana aziva. Tidzive kuna mwe mwe mukatuma kutotifuna tuchi. Kune vamwe autodawo kutorarwa ipapa mukati. Autodawo chinhu ichochi. Ah, ichi hachisi chekuti unoti unochengeta chinhu zvakadai izvi. Bwino wauze wewe. Mishonga kwakaipa. Ndakuudza mhomho yeZimbabwe, uchatora mushonga uchiti mushonga wakanaka. Mushonga iwo uchazosvika pakupanduka. Wapanduka manje, zvine zvako zvinosvika papoindi yakafanira manje. Hazvinzwisisa. Ehe, musabate mushonga. Mishonga yakaipa iwe unenge uchiti unoda kudzivirira mhuri yako. At the end zvinosvika papoindi yakafanira. Mukubva. Mukubva here vazukuru? Muna pana ana mubvunzo pamwe? Pana ada kubvunza. Ana mubvunzo ngamubvunze murapashi. Kupindura mama vati kana chakuda kunorara nevana vako unochiita sei papa hauna kupindura. Uwo mubvunzo yakamana mubvunzo. Mubvunzo wamani mubvunzo wakanaka. Nokuti inini chinhu ichi handina kuenda ndichiti ndiri kunotsvaga gondwa kuchuru. Ndakati ndanotsvaga mushonga ndichida kuzama kuti mwana wangu pakurwara kwaaita. Handiti ndobva zvapindurudzwa nevavengi vanokonzeresa kuti mwana wangu afa. Unoreva? Ehe, wakapanduka. Ehe. Ndosaka tataura paya paya kuti usangopuwa mushonga wese wese. Uchasvika kana mushonga waraka hauzivi kuti munhu ari kukupa mushonga uyu wakamira sei. Uchasvika papoindi yekunge ichipinduka sezvizvi. Mapabata ka? Sekuru tiri kupanzwa pavari kutaura. Pavakazoti ivo zvinhu zvakapanduka vanga vachishandisa vachitonyenga ka vanhu vachitoziva. Baba vakatoshandisa vachiziva ka vachinyenga vakazopinduka asi Akazviziva asi kuti areve zvasokonesa manje. Akuziziva but kuti achizozvitaura manje zvakasiyana. Zvaivanakidza ka? Nado kuti areve ngo manje. Manje. Zviro zvamuropa. Kuti areve manje Kuti achitaura zvichaitika. Reva tipe. Bwino. Ndiripo pakutsanangura ndini uye wamakati ndiri kusungirwa unosheedza mukoma wangu kuti auye pano. Bwino. Ndakuda kutaura zviri kutaurwa nababa. Bwino. Havasi kutaura zviro kwazvo. Bwera mafupi. Bwera. Mbani wakumwe. Bwino. Areva ti. Vana baba ndana amai, zviri kutaurwa nababa ndaakuchitaura nokuti handisati ndapinda mudare rakataurwa naasekuru. Bwino. Nyaya iripo ndakanzi naasekuru ava pandakauya pano ndakasvikosangana nababa. Ndakaenda kumusha asekuru. Bwino. Ndokusvika ndonotaurira mukoma zvamakataura, asi handa kumutaurira kuti ndakafamba. Asi mhinduro yaakanditaurira ndo yandakusangana nayo muno. Mukoma wangu akati munyindina izvo zvinezvi ndine muzukuru ndakapinda mumba maamaiguru vako. Kwete kuti usiku, but pakaita kamuzukuru kavanogara nako kakaita so. Kakasvika kakataura kuna asekuru kuti asekuru zvamuri kundiita usiku handisi kuzvida. Bwino. Inini handina kutaura nawo kuti ndakafamba kana kuti ndakatese, asi ndakapiwa mushonga naasekuru wokugeza. Mushonga wokugeza uyoyo wakasvikoratidza zviriko kumusha kumukoma wangu. Zviri kutaurwa nababa ava, havana kutora mushonga wokuti wakanga wokuti wakazopinduka. Mushonga iwe unoutora uchiziva sezvaitwa nemukoma wangu. Iye zvinezvi haana kubvuma kuti ndiuye naye kuno, asi akanditaurira kuti izvo mwana ari kutaura kuti, "Asekuru, zvamuri kundiita usiku handisi kuzvida." Nyaya iyi vakazogara pamwe chete nevakadzi vake, vakutaura nemwana, ndokubva panzi izvo mukoma achitaura neni, ndokubva atini mukadzi, nyina womukadzi wake, akati, "Matete makakanganisa pakuti mutaure nyaya iyi pameso pababa pemurume, saka chiita kuti mukumbire ruregerero." Mukoma ndakamubvunza kuti, "Wachena here apa iwewe kuti zvireruke kwauri?" Alibe kuchena kwese, mangwana acho palibe. Anga haana kuchena nokuti mushonga wacho hapana. Mushonga wacho iye haasi kuziva kuti sei zvakaitika kuti akuoneka nemwana, nokuti ndakanga ndapiwa mushonga naasekuru kuno bwino. Saka ipapo tiri kuda kubatsirana zviri kutaura baba kuti vanhu vese muno munomu izvi zvakaipa. Saka kuipa kwazvo hazvichagoneka kuti utaure paruzhinji kuti ndakatora mushonga uyo ndichida bwino. Unenge wakuti mushonga uri kusanduka. Hakuna mushonga unosanduka. Palibe munhu anotenga chinhu chasingadzembo. Hakuna munhu anotora mushonga uno. Chani manja. Mukuona? Mukuona, azukuru? Bwino, muzukuru wangu achita bwino. Maita zvakanaka, muzukuru. Mukuona nkhani ulana mulapashi? Mukuona nawo itaura mukomana uyu. Njachadidi. Ndeyechokwadi. Isiri nkhani yakunamisa. Isiri nhau yekunyepa. Tungezana? Manzwisisa. Mukuona mbo huyu mulapashi? Mukuona uyu mukomana uyu. Adapagari ng'ombe kwa mfumu. Akabhadhara mombe kwamambo. Na nkhani yagonda turuka. Nenhau yegondo waturuka iyeyi. Tungezana? Tikuwirirana. Iwewu. Iwewe muzukuru wangu. Lero. Nhasi. Fuda tiuze vana pachivhitivhiti apa. Ndakuti uudze vanhu pachivhitivhiti apa. Vana vako. Vana vako iwe. Wauze kuti chinhu chikachitenga tani. Unowaudza vana kuti wakazvitora sei. Uchibate bwino bwino. Unyatsochibata zvakanaka-naka kudai. Leva. Taura tutu. Ichini ichi? Leva. Ichini ichi? Pamusaka pekurwara kwaita mwana wangu. Nata. Ada kupasa mankwara, wakatenga mankwara. Ini handichaziva kwandakanotora chinhu because makore awandisa. Nekwakaendwa kwakawandisa. Kwandakafamba ndichizama kuti ndi Kotani iwe wairota hope dzichipombora pese waidi kureva. Iwe waidi kutaura kuti ndikurota chirara nevanhu. Haizvo zvazvisingagoneki kuti Iyo musikana kubva. Sekuru, ndaiti kana kuti ndichienda, ndienda kumasowe ndiri mupostori, havanga asingade kunzwa nezvechechi. Chechi yenyu iri kupinza matambudziko pamusha pano. Asi ndikaudza, "Baba, imi munonyengana nevana," vanga vasingandipindure. Ndiri kunyepera? Akaudza ngasi. Ndakudhara. Ndaizviona kuti baba vane zvinhu. Inini ndaiti tikaenda kuchechi, baba Machena, mamusingadotienda kuchechi. Vakambotera vachita. Ndangoti mutaure chokwadi, ndisaiti zvinhu izvi. Leva tive musikana. Mamusingadoti ndiende kuchechi, ndikaenda kuchechi maitera. Ndandichienda kuchikoro cheko, mama vangu vati matunzi mukomana uyu ane mumwe wake asi Yobwera fupi. ndaivabatsira kubereka vana kusvika vana ivo vakura, handizi uyu vari 14 woti inini ndinoda kuenda kuchechi chindibatsira kuita ndichiri mudiki kudai. Manje manje apa vaitotera vachibva kubasa kuHarare kuri kwaichana, vaisikondirova kuti wanga waendei kuchechi, wanga enda ndotsvagei. Saka ini zvokutaura hangu handisi kuda, then handisi kuda mwana uyu. Ndatomuvharira hembe ndini chiita fight naye kuregedhi uku, handiti nenyaya iyoyi, handiti? Saka ini Akachirambira baba kuti baba vangu havana chinhu. Chani ichi. Zvokutaura kuseni chako chako pataura. Vaseke, hapana chikusekesa. Iwe. Chani ichi. Zvinorwadza. Ini ndine chichipa, iye ane shavi akaiswawo futi apa pakuzipa. Aiwa. Iwe. Apa iwe ukudwara nechinhu chimwe, chinhu chachandwarisa iwe. Apa iwe kurwara uku kwako uku nekuda kwezvinhu izvozvi. Unoziva. Unoziva. Kotana wawitinisira. Ose iwe wanga wakutaura uchitukirira sekuru. Apa ndine bwana nacho. Apa ndesekuru here wauya nacho? Aiwa, chivavo. Abvunze munhu uchiona kupona. Abvunze makachona kubaba. Vachiona kubaba. Pamusaka pekurwara vaita. Ndakachiwana pakati pandairwara pacho inini ndaitorohwa nechinhu chakazobviswa kumba chaitorwa chatisati chatorwa. Bwino iwe kana tenga chimwe pomwe, tenga chimwe pomwe. Done. Hanzi sei? Nyanga. Ah, bwino pata wena. Machira zvomaswe nyenyedzi. Vaenda kuchechi. Ah, ivava. Havaende. Zikiti. Zikiti. Una makanaine one. Harona sekuru here vana. Uri fiti one. Uri here vana nayo. Iwe. Iwe mzukuru. Pamwembo kuchawira kuti uchite manta. Pamwe ukutya sekuru sekuru abvise ngundu. Pamwe nekugura. Pamwe ndakutenga kuti udaire kune vanhu. Ungochawira basi. Kuti ungodaira chete kuti ndiwe ambonzi ambomenya Kuti chito. hanzi ha sekuru anoita basa. Aiwa, handi. Chani chintu ichi. Zvinhu izvi ndezvani izvi? Zvinhu izvi ndezvani. Bwino. Iwewe. Iwe muzukuru wangu. Hausi wega paufiti. Hausi wega iwe pauroyi hwako. Una anzako Une vamwe vako iwe. Reya madzinachi. Taura chinhu. Mukoma wako. Mukoma wako. Zina chinoitwani? Hanzvadzi yako pomwe? Hanzvadzi yako. Serena hausi kuyamba kutanga kukatiwa komwe. Hausi kutanga kubatwa. Ari kutonetseka nezvinhu zvake. Iwe. Iwe muzukuru wangu. Iwe une nimbani mkurumbani. Iwe wana sekuru ndiani muzukuru. Ndosaka takauya kwamuri sekuru. Bwino. Changa chapera. Changa chapera. Pata bwino bwino. Ngabvise machira ayo. Chaya machira. Bvisa machira. Tenga mangwana. Chada kukutava. Zvichiitika. Iwe tsikiti. Iwe tsikiti. Uratichita nacho ichi. Uratichite sei nezviwa sekuru? Chadini? Shuwa here muzukuru. Nchani chimwe ichi? Ndechaya ndicho. Ndechaya. Bwino. Pana chikunjenjemera manje chine simba patisa. Patisa bwino bwino. Patisa. Chikutava. Imwe. Imimi wazukuru wangu. Hakuna miziyo one. Haunyeperwa here wewe kana dai? Iwe iwe. Iwe mwana wacho. Tikunamisa. Unyepera baba wako. Mtsikana. Mtsikana. Ndipachena izvi. Pachena. Mega property ndeyako. Simbi. Simbi property yababa. Pamwe kane reason. Kamutana. Sekuru. Kamutana ako ndakauya padhuze pana baba wake na. Enda bhesi. Yomira. Yes. Ndiye anga achida kusirwa nhaka. Nhaka yona. Vanomuta vanobata nyanga yababa. Bata munyanga yababa wako. Rakaiswa apa sebhegi. Iwe. Nyanga asina kulinda ungatida Unokutenda mhepo. Uzvona? Uzvona ana zvinhu. Hanzi kanda muromo. Saka yakabaiwa nhere nhaya sekuru. Yakadya. Imwe. Yakabaiwa here? Nati tisarewa mutare. Tinozotaura mudare. Shit. Apa ndimwe nkhani pomwe. Apa ndine imwe nhau futi. Izvi ngazvichoke. Izvi ngazvibva apa. Izvezvi timwe nkhani kuna kuna zvimwe zvinhu zvikubwera. Kune zvimwe zvinhu futi zvandakati zviuye. Zvibwere popano. Zviuye panapa. Kwete zvire zvakunama zvire. Kwete zvire zvekunyepa ka. Vantu vambodava pamuti vambagura vantu. Ona sekuru anotenga vanhu aa. Unchokora kuponi wewe. Unobva kupi muzukuru? Goromonzi kwaRusika. Mambo wako mbani? Mambo ndiani? Sabhuku wako? Sabhuku wako? Chine memba. Izvozvo ndafasa nazvo. Handizvo ndafana nasekuru. Kuna vamwe vanhu vanda apa ngokuti vamboita zvakura vanhu. Ah, pamwe sekuru anoita kutenga vanhu. Achiita mabhidhiri acho. Anzi anoita mabhidhiri anoita kuchechi aya. Kuti abwera iwe unditsandize. Uya undiite mari uyu baba. Uya Ndirongo mashiripiti. Kuti ndikuinzi ndikuita mashiripiti. Vanhu amboyangana kuti ashuwa uyu akumenya ntchito. Ah, uyu ari kuita basa. Iye achi zvakunama. Iye achiita zvinhu. Ife tipamenya meshu meshu. Fair fair. Sekuru ndo zvinhu zvaibikirwa doro here? Bwino. Reva. Ndo zvakachoka imomo muzvipita umu. Kunzweka wani kana tichitaura navo ngatichararei. Kwete mabhidhiri acha. Kwete mabhidhiri ekuchechi. Kumbotanisa vanhu kuti bwera uyu. Ah, uya uzoitira dhimoni pachechi ubvise hembe aiwa. Na ibati maruwa mesh mesh. Vana vatenda zviri pachena. Vesana. Reva tipu. Panhau yenyanga Bwino. Chakaitika panhau yekutaurwa panaya yedoro ndofunga inini Inyanga nakupasa mbani. Kana paripo pakuti nehwawa Uyabikira muoka pa pagore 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 nkhana nyanga. Ndopanana kuti ndichitaura history yacho. Bwino reva tipu. Ini ndandiri mukomana ndiri mudiki ndofunga pamwe kuma 13 years anditika ndakarwara nditika zvakakurisa stereki ndobva zvanzi nababa une shave rekuita sei rekuvhima ndobva ndapuwa jira rakaita seriri Jira chiruponi? rindoimiseko nebanga randarenhingi remapakatwa aya baba ndovakaita kuti ndizopota ndichibikirwa doro. Wenyanga nakupasa mbani. Nyanga yawapiwa nani? Reva wega bwino bwino mzukuru. Taura muzukuru wangu. Ah, inini ndiri kufunga kuti pamwe baba ndofunga pacho pavakandipa ndingi zvinhu izvo ndo zvandiri kutaura kakuti ndofunga ipapo pakuzondibikira doro ima musati mapo. Asi pesa makore ese ndini kubika kai. Ndaibikirwa namai kai. Ndaibikirwa namai. Saka ndakatanga kubikirwa doro ndiri mwana mudiki. Nhaya dzikiti mwana wenyu musikana tanzwa achiti maimurambidza kuenda kuchechi, chikonzero ndechei? Ina zvakaitika Waita chanje. Imbondipewo kanguva. Pindurai. Chaitika vaenda vachinopinda mumakomo mumaninga handitika vanopinda chechi yenguo tsvuku. Ndaenda kuchishani makore iwayo. Mirai vapindure, mirai tava kunzwa chikonzero chakaikurambidzirai kuenda kuchechi. Muri kuona chikonzero chakazoitika apa, rega ndinyatso kutaurira chokwadi. Pane musikana mwari muSouth Africa handitika vaenda kuchikoro. Mwana iyeye akabatwa rape case aine 12 years. Ane 14 years. 14 years, kumboti 14 years handitika. Vana ava kuchikoro vanga vasingaenda vachiti every time upenyu hwavo ndokupota vachiti vachienda vachinoita mapungwe, vaita mapungwe iko mazuva epakati pechikoro aya. Ndakazosvika iri Friday nini ndichiona mwana achitanga kukotsira, ndikati, "Ko uri kukotsira zera iri waita sei?" Ndopandakanzi vakomana ava vanga vati yarukei mbichana, zvikanzi a vari kupota vachienda kuchechi vasingaendi kuchikoro. Hapana kuzopera svondo uye muprofita wacho iye aivanamatira iye ndiye akazosvika pakubata mwana rape case. Ah, okay. Ndobva Unaenda kupolisi? Tabva ndaenda kupolisi inini. Bwino. Ndobva mukomana iye muprofita iye akanogara 12 years ari mujeri. Zvakandirwadza kusvika pekupedzisira. Ah, shame. Nenyaya yekuti ndaitaurira amai ava kuti chitasai muone zviri kuitika izvi, mapungu angu kupota muchiendesa vana ezvine zvibva zvazosvika manje zvokuti dai naa ndiri mumwe munhu asina kuzvibata dai ndakatema muprofita here, but ndakati no, handingaswere ndichimutema, haisi mhosva yake. Handiti, alright, mubvunzo wangu wechipiri ndewekuti ndanzwa sekuru vachiti hamusi mega paichi, pane mukoma wenyu nehanzvadzi yenyu. Ah, vabvunze ava. Aiwa, muroora, muroora. Ndo vacho varitopa ivava. Pakuita sei? Pauroi? Adzimai venyu. Ah, sisi namukoma. Ye vakwana ivava. Makaziva sei kuti varipo? Ah, ava vari kutopupura vega. Oh, okay. Taimbowirirana izvino hatichawirirana, saka hatichakwanisa kukonekitana tichitaura panyama. Maimbowirirana kutaura chokwadi, musade kuzwa kuti iye zvazoti maive pamwe chete. Makazoziva sei kuti vanoroyana mukoma? Ah, alright, zvamuri kundibvunza izvozvo. Sisi havasi kutaurira vanhu, havasi kurara. Kutaurira ka zvaafrica kuti ndagura. Alright, tochidai so. Komari ungoya nawo tete. Ah, vanhu vacho vese hapana ari kubva. Ivo vachipupura. Eh, vari kuti ivo havana chinhu zvekubhadharisa. Ini ndanga ndatoti inini zvatiri kuenda kwasekuru Kanengo. Nana kakwenda basi foforo. Akataura chokwadi unobatsirika. Sunga musikana. Sunga tone musikana. Kuna murapasha ari kunze kwadziko. Kune mukomana ari kunze kwenyika. Akazvipira. Akazvipira panhau iyi paikatanga kubuda. Ati tiu dzvinhu kutoka zvedzvene. Akati sekuri kubuda kwezvinhu izvi. Ndifuna kutenga ngazi. Mudzimai uyu ndiri kumuda mwana wadzikiti. Yes man. Uchirani manja. Tanga lero izefe akuona video imweni. Kutanga nhasi achitoona vhidhiyo iyoyo zvinhu zvichiitika izvi. Mwamuna mukuwasha wadzikiti uyu. Uyu tamuchosa uyu. Uyu uyu murume uyu airara nemwana uyu tamubvisa uyu. Abwino. Zvakanaka. Palibe pomwe usaenzerawo pomwe na zvinhu zvimwe. Hapana futi chicharara newe unofanira kuaka imba yako zvinhu zvako chienda mberi. Umvesesa? Andisa here mudzimai? Kwete kubvirambo madu mwana kudzvara. Kwete kuti munzwira shungu mwana wekubereka kurara naye. Namankhani amankhwala. Nenhau yemishonga. Funa ndozo dzikitwa pfa. Hatisoda izvozvo muzukuru wangu. Wena uchira manja. Iwewe une mafana ndokutadzirambo one. Hanzi nasekuru panapa ndakutadzira here Kana pakukushungurudzambo. Kana kupata nguva yekukushungurudza. Kana sekuru saka makaona kunoko ndakaita shungu yekuuya kuno. Ndanzwa mbiri yenyu kubva kune vamakaitira basa kwaMutare. Bwino. Ndiye problem. Zvakanaka muzukuru wangu. Takumira mpongo timpongo tabwera peno. Tamirirawo zvimwe zvinhu zviri kuuya. Taufiti. Ndezvehuroyi futi zviri kuuya. Vamwe abwera. Chirega kuchema, unovhiringidza matare, vasungu. Unovhiringidza matare. Blessing yatouya. Zvakanaka. Zvichitika wauyiwa meshi. Zvinoitika izvozvo munhu anorwadziwa mwoyo unorwadza ane nguva yakareba zvichiitika paari. Kuna vamwe vantu pomwe mukati mwemu momu. Kuna vamwe vanhu vatiri kuona mukati menyu imomo. Bwera kuzoedzapo pano tiu. Vari kuuya kuzoedza sekuru panapa. Tinkatana mwemu. Vachipinda mukati umu ndiri kuvabata. Atumiwa nematerko. Atumiwa nembavha dzaatuma. Kuti enda ukayangana kuti kana one. Vanoziva here kana Ndikukuonani. Ndikukuonai. Kuti tikumane momo. Manje pindai kuseri kuti kusangana ikoko mune nyaya. Tikumana. Tikusangana ikoko. Nakutumani nakutumani? Neakutumai wacho ndikumuziva. Ndikumuziva pomwe. Ndikumuziva futi. Kubwera kuita mashiripiti ano popano. Kuuya zochiedza sekuru uda kuita mashiripiti sina basa. Bwera. Uyai. Ndikukata basi. Ndikubata uchipinda mudare. Ndikukata zvinhu zvadzikiti ndichazokata wewe. Ndobata zvinhu zvouya zvadzikiti zvinotadza bata wewe. Bwera na ngani ya mama kwa. Iwe wakuda kuya nenyaya yekunyepa kuti sekuru akundione. Adapita kwa Tashu kadakundikana pomwe. Ukaenda kwa Tashu ukakundikana ikoko wobva wati ndakuenda kwa sekuru. Ataenda kwa Kanengo. Ati ndakuenda kwa Kanengo. Kwa Tashu adamkata. Uko wakatosvika ukabatwa kwa Tashu. Pana bwera futi popo. Pana wabva uya futi panapo. Kuzendereza bwera. Uya hako. Kumana. Sangana ikoko. Tifuna kukuonesa manje. Ndakukuonesa kuti zvawainga izvo hazvibude. Mamvesesa? Mamvesesa vazukuru. Hongo. Bwerani. Mundu akutandisiwa asokoneza lini. Munhu okubatsirwa haanetsi. Bwera zvikudiwa. Bwera na miezo. Kwete kuuya nemiedzo handiti? Bwino. Nyamurani funa tiri pamudhara zvabwera rapashi yambe nshutu. Hai rongedza izvi. Imani dzikita na mafara. Dzikita da kutaurawo zvishoma. Ndoda kutenda sekuru Kanengo. Bwino. Zvakanaka muzukuru. Sekuru ava kuti ndizoziva nezvavo. Bwino. Zvakabva kuna amai kwamutare. Ndikanzwa naTilda kuti sekuru Kanengo vane simba. Zvakandipa shungu ndikashungurudzika zvakanyanyisa. Bwino. Kurwara kwemwana uyu. Ndofunga ndakaparadza mari dzakawandisa. Nhasi ndiri kutenda sekuru ava. Abwino. Uchani manje afiti chitenda tiu. Chimwe chandandoda kukumbira madzimai vangu. Bwino. Hazvirevi kuti zvinhu zvazvaa zviri mumu izvi mungatadze kupfeka nguo Ana tiri msuzo chese mwana mangwara basi. Bwino. Bwera. Abwera. Abwera nacho. Chani pomwe. Uzonipasa. Oi, Sly Media TV, building bridges.